Alright, tichida kutendai nekuramba muinesu pano pachirongwa patiri kutenderera tichiona mumastreets, tichiona mughetto kuti matalents arimo zvakamira sei. Nhasi pano patiri kukurukura nemukomana anonzi iye Mad Mabhazuka. Aiwa, anorova ngoma zvekutodaro, ane zvekutoenda kure. Takagara pano, tagara naamai vakabereka Mad Mabhazuka, handiti ndizvo? Eh, ndizvozvo. Aiwa, tinotenda. Makadi yenyu mama? Tipeni makadiwo. Tiri nani. Mad Mabhazuka, makamubereka gore ripi? 2001, 18 December. 18 December 2001. Ehe, tichida kuti tibvunze kuti makamubereka achinzani? Anonzi Cloud. Cloud. Alright, Cloud, zvekunzi Mad Mabhazuka zvakatanga rini? Zvane zvatanga zvinogona kusvika zvekuma 3 to 4 years. 3 to 4 years. Chii chakaitika kuti azotanga kupiwa zita iroro? Zvandofunga kuti vanhu ndo vanotanga kupa munhu zita. Chii chakaitika kuti azotanga kupiwa zita iroro? Ende imimi makagara naye mumba, zita iroro makarigamuchira sei? Because ndonatsoziva kuti vazhinji muarea vanogona kusvika vachitoti tiri kuda Mad Mabhazuka, imi makazorigamuchirawo sei kana kuti hamusati? Handisati ndarigamuchira. Oh, hamusati marigamuchira. Eh. Chinoita kuti musarigamuchira chii nhai mai va Mad Mabhazuka? Rega ndishandise roro ramusati marigamuchira. Ai, zvinezvi ndakurigamuchira. Alright, rinozivikanwa nenyaya dzei? Dzekuimba. Dzekuimba. Alright, imimi akazvitanga rini zvekuimba muinaye mumba? Akazvitanga ari form 2. Okay. Okay, chii chaiitika paaitanga zvekuimba izvi? Aingoti mabhuku ekuchikoro achingonyora nzimbo. Vanhu vachingonditiwo kana ndikafamba, ii, monenya nechipo, makambonzwa zvinoimba mwana wenyu? Anoimba zvinototi wakanyatsogara pasi unotoona kuti andikuziva zvaari kuita. Alright, kotonzi ari kutoziva zvaari kuita. Eh, but inini handisingazvidi zvekutemba nekuti chishuviro changu ndaida kuti aende kuchikoro. Alright, saka kuchikoro akaenda kusvika papi? Form 2. O, paform 2 obva atongotanga kuita zvekuimba izvozvo achiinda akadaro? Eh. Alright, paakataura akakudza here kuti handichade kuenda kuchikoro kana kuti akaita sei? Achingotanga achingoti ha, kekupedzisira asisadi zvoenda kuchikoro, akati ainda kuda kuita zvekuimba. Saka dai mamurimo munhu manupa mari yekunorekodha. Ndikati handite zvekurekodha, ndoita mari yandinoende kuti uende kuchikoro. So hamuna kuzombobvirawo mamupa mari yekuti anorekodha? Ah, kutaura chokwadi pamberi vamwari, handinombobvira ndamupa. Hamusati? Handisati. Alright. Mad Mabazuka, iwewe mama paaikuudza kuti usiyane nazvo zvekuimba izvi uende kuchikoro, waizogamuchira sei? Ah, nandisina zvekuita. Papasina zvaungaita? Waitongoteedzera zvavari kuda, asi kuchikoro wakatozorega? Eh. Alright, ndeapi mashoko aungada kutaura, ka freestyle kaungada kutaura kuna mama vakakuteerera nhasi? Freestyle yaunongovaimbira iwe amai ndeyekuti kudii? Ah, ikoko hangu handisati ndako. O, ikoko hausati wavanyorera. So ndoda kupa assignment yekuti uzombovanyorera song yavo ivo chete, handiti? Umbovanyorera song yavo. Next time patinokurukura utange nekuimbira amai nziyo yavo, handiti? But amai, mune vana vangani? Ndevana 5. Claude anga ari mutwini, mumwe akafa. Alright, iye ari wechingani? Wekutanga. Ndiye wekutanga? Eh. Alright, so pamakaona akuita zvekuimba, akuti kuchikoro futi hachadi, maka kune vaitevera havana kuda kuteedzerawo here? Ava vanhu. Alright. Nekuti chakanyanyondirwadza, Claude aitora number one. O, aitotora number one? Anambobvira tora number two. Kuroti anotogona? Kuchikoro ka. Eh. Anogona. Zvekutorevesa chaizvo chaizvo, nyange kusvika Zvekutorevesa. paform 2 pachona aitogona zvakanyanya. Anogona. Nde mwana ane hunhu. Alright. Ndiye mwana wangu anototi pavana wangu ndiye mwana anoteerera. Okay. Alright, zvokutoti mukatomuti ita chakati mhanya pakati anoto kana kuti anzi ndozoonekwa ndichisuka maplates kana tisina anti vebasa anotosuka. Ndiye anotoita basa rachona rese. Anoita. Alright, okay. But pamakangopesana pakusada kuenda kuchikoro nekuda kuita zvemangoma. Eh, but ezvinezvi ndakazongozvitambira ndozvaari kuda. Ndozvaari kuda neupenyu hwake. Eh. Eh, so imimi pakuzvigamuchira kwamazviita munotarisirawo kuti asvike papi nelife yake? Ndotarisira kuti aitewo zvinhu zvakanaka. Said kuita zvekuimba izvozvo. Semwana kana mendo kuchikoro inameka ndaudzidza. Okay. Ndorarama nekuzvishandisira maoko angu nepfungwa. Okay. Saka ini ndichitarisira kuti aone andimutsvagire zvimwe zvinhu zvekuita. Yeah. Achienda unoimba kwake achitsvaga rimwe basa rekuita. Achitsvaga zvimwe zvaangaita. Nekuti inini kukura kwako. Yeah, ndizvozvo. Yeah. Kukura kwandiri kutoita uku. Muchasvika pakuti hamuchakwanise kutomuriritirawo naye. Eh. Zvakuda kuti ange ari anotozvimiririra. Anozviitirawo. Eh. So amai tinoda kuti tikutendei nechinguva chamatipa chekuti tinge tiri tinokurukura pamusoro pemukomana anonzi Mad Mad Bazooka ane mukurumbira munomo wekunzi aiwa mangoma anotorova. Munonzwawo sei because kumashure uku kunonzi kune kwaakaitombonorekodhawo asi music yake anga asingapiwi. Imi semubereki muchinzwa kuti mwana aenda kunoimba but haana kupiwa zvaaimba zvachona, munozvinzwa, maizvinzwawo sei? Zvinobata but chekuita unonge usina. Zinongokubata but chekuita unenge usina. Pane pasina, Yeah. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira tichikurukura naamai vaMad Mabazuka. Aiwa, watiri kutarisira kuti achaenda mberi nechi nenyaya dzemangoma. Chimbotorera one ka freestyle kambo. One ka. Ngaimbe nherera. Alright, hanzi imba nherera naamai. Wakaoma upenyu hwenherera, ukachema kuna nokubatsira. Wakaoma upenyu hwenherera, ukachema kuna nokuterera. Wakaoma upenyu hwenherera, chikoro chotogumira munzira. Nherera munhuwe, inga pandakazvarwa makaita makorokoto, mururu dzikarowa, vanhu vachipembera pembera pembera. Munhuwe, inga pandakazvarwa makaita makorokoto, mururu dzikarowa, vanhu vachipembera pembera pembera. Kubvira pakafa vabereki vangu, misodzi pamatama ichatombopera. Zvipfeko zvangu matumbu nemambembe sempengo, kutya kwangu mafufu segonzo. Ndikati ndiseke hanzi rinongonyenama, ndikati nditaure hanzi kangwarira paduru sehuku, ndinyarare hanzi pane tinomugarawo. Iveduwe nherera munhuwo. Yei, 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 aiwa. Saka iyi ndo yenyu yamunofarira? Ndo yangu yandofarira. Kana achiimba munosvitswa papi nayo nziyo? Inondibata. Inotokubatai? Nekuti ndakakorera munherera. Alright, alright. Unonzwa sei amai vachiti unofarira nziyo iyi? Unombovaimbira here muri mega muri mumba kungotanga kuimba uchiziva kuti vari kuinzwa zvavo? Ndombovaimbira. Alright. Unonzwa sei vachifarira nziyo yako? Ndinonzwa kufara. Unonzwa kufara nazvo adede? Ehe. Aiwa, tinokutendai nekuda kwesapoti yamunotipa. Nhasi patanga tichitaura naMad Mabazuka naamai vake vakamuzvara. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa yekuti tinge tiri tinokurukura amai. Aiwa, tisi neniwo ndotenda nekuuya kwamaita kuti tsika pano nhasi waranhasi. Aiwa, tinotenda. Mad Mabazuka. Aiwa, thanks very much. Yeah, all right. From Uncle Saint na Mad Mabazuka na amai tichiti much love.